tiri nhasi tiri muimba ino yakuda kuchinja maitiro avanhu muchiita zvinhu handiti vanoiti value addition and beneficiation kureva kuwedzera kuvandudza chinhu chawanga varima kana chawanga gadzira chizoenda kumberi kana kunotengeswa chachemhando yepamusoro chakupa mari yakawanda. Pari kuratidza kunaka kwokushanda pamwe chete kwehurumende nemabazi ayo nematinoti mapartners atinoshanda nawo, vamwe vanoti ma-NGO handitika. Saka tiri kuona isusu kuti basa tauya pano tatumwa nemukuru wenyika Dr. E.D. Mnangagwa kuti tione kuti basa riri kubatwa pano raapapi, kuti mucheni uchiuya. Hamudi mucheni? Regai nditi tiri kufara zvikuru nevamwe vangu vatauya navo kana mambo. Ndaona vachisekerera patasvika pano kuti basa ratopera pano. Tasara tekuti mucheni uuye. Ende tiri kunzwa kuti manje kudawo kutobva pamwe hangatoperi muchina unenge wava pano. Zviri muno Manicaland zvikuru. Manicaland inoyi ichangamire yakasiyana nedzimwe nzvimbo. Tine zvinhu zvakawanda zvisina vanhu zvinosanganisira mabhanana iwaya wongori nyore kurima, asi ukaenda kune dzimwe nzvimbo dziri muno muZimbabwe hatigoni kuita mabhanana sekunokwaona. Ndokusiyana kwazvo, kuno ndokucha kwawo nezvimwe zvakadaro. Saka tiri kuti isusu project iri pana inofana kubuditsa zvinhu zvanasamanyika zvatinogona kuita kuratidza Zimbabwe yese nenyika yese kuti tiri anasamanyika anoziva zvaanoita. Handi muchabuda ndakati nini mazita atinoda kupa zvinhu zvedu aya musazokanga vajaji kwete kuzopa mazita echirungu zvinhu zvedu. Toda kuti mubude yeyo chips muno, yeyo yogurt, yeyo flour, kurunzwa hatisana sawo yeyo isusu tizotinoyeya tikasayeya zvee nekuti ukasayeya hazvinapakasasheya tinoyeya hatisatoyeya. Kwamutare kwane mushina uri kuita makotapeya munawo futi kunoka akawanda handitika uri kuburitsa mafuta emakotapeya aripo. I think Councillor Johannes Councillor Chitsanga varipo here and also varipo amakati Councillor Chitsanga. Ndawadaidza paminista varipo unaripo minista. Ndo Councillor wedu. Ndo Councillor wedu. Tia idzi Councillor Manyama. Takazviitiraka ndada kuti nditi muone zvataita kumakampenzi musandibvumira muchaita nguva shoma bhoza kutisisina, asi mukatarisa kuti zviri kuitika izvakuitika tichangobva mumakampenzi handiti. Mukatarisa vanofamba kataita taifamba tiri mutumbi mitatu handiti. Kansila wedu MP panapa napurezidendi wedu handiti. Dr. E.D. Mnangagwa vave SADC chairman handiti. Tikatimuomberera president wedu Dr. E.D. Mnangagwa chef wedu waSADC chairman. SADC takaibata kuti jibu zvazvinoreva ndikuudza kusunungura ndafara sechef zvamatiitira kuti isusu tisi mafuta soldiers apresident ndizvo pataikambena tichitaura kuti president vari kusecond public development. Uri kuona kumanyimba pazvitivhiti panews kuti president vari kuvhura marodi kana mapano zvakaita parliament tichiita development handiti. Zvinonendienda kuti timunyinyi kune mashefu angu kuti toda kuti mutasanoti itest or development. Taitaura nyaya yeprocessing plant iyi nyaya taitotaura mumakampenzi maizviziva mu15. Saka ndikunzwa kufara kuti nhasi stage yatauya yekuti takusvika tona pane stage ona ngominisa reiuya panapa tichitaura zvimwe tichisheya zvitinetsa tichienda. President wedu anoramba uchitaura kuti nyika inovakwa nevene vayo. Zita rangu ndoitwa Media Mutamangira. Takamirira Radzokota Cooperative Group. Ndakamirira Service Secretary pagrupu iroro. Isisu mabhanana edu taitengesera kumota dzinouya dzichitenga mabhanana dzakafanana nemakambani ana Immaculate nemafresh brands. Saka kuuya kwakaita chirongwa cheplanti yava muno muhauna muno tiri kufara chaizvo sekuti kuchatibatsira kuti tive nemari iri nani uyezve tikwanise kutengesera pedyo. Kunyanya vaititengera mabhanana vaigiredha mabhanana edu vachiti madiki aisara vachitora mahombe chete. Saka iyi plandi ichange ichitibatsira kutora mabhanana madiki nemahombe ese
zvichireva kuti hapana mari inenge icharasika ipapo. Mari yese inenge yakuuya kwatiri. Saka tiri kutenda nechirongwa cheplant yatakapiwa pano paona. Cooperative yenyu ine vanhu vangani? Cooperative yedu ine vanhu 22. Imi semudzimai muchaona here zvichivandudza upenyu hwenyu kuuya kwefactory? Ndiri kudayira kudaro kuti zvichawandudza upenyu hwedu, sekuti mukutengawo kwatichaita mashares zvichatibatsirawo kuti tirambe tichiona kamari kanenge kachiuyapo nepapo, kuzve tichigadzirirawo kuti pachakurawo nokuchembera tichigadzirirawo tumwe tunhu tuzotibatsirawo kuti takura ticharamba tichienderera mberi neupenyu. Ini ndinoitwa Catherine Sanyanga kana kuti Mai Mpebvu, ndiri murimi wemuward 5 mucooperative inonzi Ruda yemuwadi muno. Tinoona kuti chirongwa ichi cheprocessing plant chakatibatsira zvakanyanya semadzimai, nekuti kumashure uko tairima tichirima tatisingakwanisi kuwana pundutso kuzviri, nekuti makorokoza ndiwo aiuya vachitipa price kuti banana imari yakati. Saka tanga tiri forced kutengesa mabanana aya neprice iri pasi pasi kunyanya. Asi taitotishamisa kuti waititengera mabanana aya waingotoona nguva shoma shoma watofuma, isusu hatisi kuita sei, hatisi kusimuka. Plus zvimwe zvinhu zvaiitika tatine matambudziko ekuti semadzimai ndisu tainyanya kubuda kuenda usiku. Saka zvaiitika manje ndezvekuti waizoitika mberi shoma yekuti taikwanisa kusiya wana wega for 2. Wana vaita machild marriages, wana baba pamwe waisara wachifu wachibata wana wachiita sei, ndo zvimwe zvataisangana nazvo. Plus dzimba dzaiputsikawo pakuti pataisiya wana baba uri wega wokumba waisara wachitsvagawo dzimwe shamwari dzechikadzi dzekuita sei, dzekushamwaridzana nadzo. Saka zvakaitawo kuti urwere huite sei, huwande nguva yacho. Plus zvakaitawo kuti madzimai mazhinji wakashaya nenhau yezvirwere zvepabonde HIV and AIDS pamakore aita sei. Plus rimwe dambudziko rakaitika nderekuti vanhu vakafa vari mumarori. Pagore tairasikirwa nemadzimai akawanda, vamwe ma17, 15 waifa pagore wachikwira wachienda nemarori. Saka tikuona kuti chirongwa ichi chichatirerutsira semadzimai kuti tane musika uri padhuze kuti tinokwanisa kuuya totengesa pakambani yedu. Plus wana wedu wachawanawo mabasa ekunge wachishandawo ipapo, nekuti tikuona futi pachaita competition yekuti susu pachauya makorokoza tinenge tiri kutaura kuti wachaisa price yavo, uyu factory ichiisawo price yavo. Saka kuchava necompetition yakawanda. Saka tiri kuona kuti tichatisumudzira semadzimai.